Ladies and gentlemen, musati maendesa Chabangu ku prison sekutaura kwamuri kuzviita kuti tikangochigwina chete munhu wekutanga ndi Chabangu nerimwe list racho rakakura. Nhasi ndine imwe ndururani yandauya nayo kuti ndimbokuratidzai pano. This man agara anenge achingoita zvechindururani nezvechibhulibhuli. Sekutaura kwandiri kutoita nemiko zvinezvi, Blessed Mhlanga ari murimand because of this man. Iye Blessed Mhlanga akatogara atozvitaura kuti zvoni inini pandangoona uyu George Charamba achitaura zvinhu zvakadai so sezvizvi ndabva ndatanga kufonerwa nemapurisa vachinditsvaga. Ndisati ndapinda panyaya iyi, hama dzadiwa, regedzai ndingoonesa nemi panapa pane program iri kuitwa inonzi Bring and Smile. Sanganai navo mondiudzawo kuti muri kuionawo sei program iyi. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile, our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30 and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Chakanakira program iyi ndechekuti inobatsira vanhu vakaremara vane matambudziko akaita seiwayo. So it's very important guys, chimbotorai nhamba mungonorova ma-inquiries chete. Zvakachipa izvi, matobatsirawo mobva manhingirikina vokwanisa kuita event yavo yavari kuda kuita yova successful, nyika yedu yoenderera mberi. Because tisakanganwe vanhu vakadaro vakakosha in the society. So torai nhamba mobva mangonanga kune vanhu ivavo mobva manoti tabva kuna client tiri kudawo kunzwisisa kuti zviri kunyatsofamba sei, mopiwa ma-inquiries ese ari kutaurwa ipapapa. Munenge matopedza sport. Kuna vanenge vachida kumaketa avo mabusiness vanenge vachida kupushirwa, I understand kuti sometimes zvinomboitwa low zvinhu zvemabusinesses. Contact me on the numbers that are showing on the screen. Namba dzangu kune vamwe maakudziziva idzodzo mobva mangoonesana neni kuinbox. Ndotongokuudzai kuti aiwa paringoda kachegume kadiki unongoziva kuti handizongopushiwo mahara, unongoziva kuti tisine vatidzo manumbers. Saka you just have to contact me, totaurirana ndokuitira ama-adverts ako aunongochida kuita. Zvekuti zvinhu zvako zvinokufambira. Back to the story. Nyaya iri panapa ndeya George Charamba. Panapa pari kubuda post iri kunzi Tongogara aipa ma-orders ake kuhondo in 1979 achituma kuna VP Chiwenga. Ndo nyaya yabuda iripo ichitaurika muma-streets nhasi yamuka ichitenderera. Handwriting dzakanyorwa ipapo zvikanzi vaJosiah Tongogara vachipa ngirini yavo kuna VP Chiwenga ipapo mugore ra 1979. But panapa ndururani iyi ine system yekubuda ichingoita zvainoda, ikangobuda ikangozhinya ikaita se I don't know kuti chii, kana kuti tingati mushonga here unenge uri pamunhu, I don't know. Because ukatomutarisa that guy he looks strange, akame musoro, zvakawanda zvinotoitika paari apa. Iye ari presidential spokesperson, zvinotoshambisawo vanhu vakawanda kuti chii chiri kuitika. But this time around ari kuseka, ari ngoti ini mwiro zvangu sebenzi, meaning kutoseka kabisira kuti aya ngendinyarare zvangu zvamukutaurira naizvozvo rega ndinyarare, meaning kuti ari kukriticize VP Chiwenga. Ndo zvazvakutoreva kuti mukomana uyu kana takutora nyaya dzemafactionalism dziri kutaurwa dzekuZANU-PF, iye ari kutanga akutojoina team 2030. Hapana chekumboswera tichitenderera kana kumbonyara munhu panapa. Ndo zvinhu zvitoripo zviri kutoitika panapa. Saka muove wangwarira, because that guy akabva kuna Mugabe kumashuro. Iko zvinhu taapatambo futi pari kunetsa manje kuti oenda side ripi. And it's very important kuti vanhu imimi musiyane nehunhu kuti vanhu vanenge vachishanda nemunhu wekuprevious moramba muchikontinya nawo, because tikuona utsinye mwe hwaitwa manguva yekwaMugabe uyayo uri kutoita worse. In fact wakatouya watomachua, waita kumodify, vakamodify utsinye hwaitwa panguva yaMugabe. Izvo zviso zvatoo worse, zviri kukonzereswa nevanhu vakaita seivava, because George Charamba anga aripo panguva yaMugabe achingoita zvanenge achingoita izvi. Saka it simply means hapana chinenge chachinja, because iye anenge akungoramba achingoita mashandiro avanga vachingoita vachingokontinya. Zvoramba tinyika ingori panzvimbo 1. Saka this guy munofanira kuonawo zvamunoita. Zvamuchaitawo neinformation iyi zvazvenyu. Inini ndangoyawo kuti ndingoonesana nemi, munoziva kuti inini ndinyaya metizhe ndowekanyaya kunge medza handina nguva yekuswera ndichitenderera. Ndati Blessed Mhlanga ari mukati because of this guy. Paakangotanga kutaura nyaya dzacho on X, Blessed Mhlanga ndobva atodedzwa. Ena munotarisa macharts muchaona zvinhu zvandokukudza izvozvo kuti ndo mamirire azvakatoita. Panapa panonzi paCulient, handitambise nguva, munongoziva kuti inini hapana pekuti ndinozobva panapa
ndisina kukuudzai kuti mulike this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. So kana vanenge vachida kusenda maaudios number dzandichasiya pascreen munongoisawo enyu mondiudzawo zvamuri kufunga tosvitsa shoko kuvanhu vanhu vonzwawo mafungiro nemaonero enyu amuri kuita panyaya dzese dziri kuitika paground manje manje. Sare makateerera mundiudzawo maonero ipapo. Wicknell ndofunga ndicho chikwambo chaMnangagwa. Yeah. Unoziva kuti chikwambo chokutoti kana iye Mnangagwa anokoniwa kuita uchinyaradza. Unoziva chikwambo hachinyaradziki. Kana chakuda kuita mitambo yacho yaunenge wakabvumirana nacho kuti ndicho chinenge chichingotamba kana urigere pavanhu chinongotamba uchiri nyoka ichingofamba pavanhu uchitadza kuti uitsiure. I don't know chiri kutadzisa Mnangagwa kuti atsiure Wicknell kuti chimbodzikama chii achiexposa zvinhu zvakawandisa takunyatsoona kuti mari yeZimbabwe iri kufamba yakadai. Saka kuti Mnangagwa anyaradze Wicknell akufela because that Wicknell is not a normal person. Chikwambo chaMnangagwa chichi kandofa zvokutoti kandofa aukatsiuri kanongojamba nyange une vanhu kanongosvika kachingokunyadzisa kachikubvunza mibvunzo wakagara nevanhu doesn't care. Wicknell chikwambo izvo zvemari dzinonzi dzabiwa idzo we don't give a damn nazvezvo. Tiri worried nemwana wevanhu uyo anonzi aurayiwa. Taka muri kuzviona here kuti mhondi ndimuChris Mutsvangwa naMnangagwa takagara tazviona kudhara paikozi pangasiwa vice president ashaya kwaisiwa vice president ashaya takambozvitaura kuti kuma vice president ari kungoti kukaisiwa uyu afa zviri kumbofamba sei kupinda mumaministers kupedza vanhu. Mnangagwa nyaya yegukura hunde iyeyi tichakafufutirana toda kutaura nezvegukura hunde zvaakatiita murume iyi. Gukura hunde hapana kumbobvira kwamboita gukura hunde kuningirike hakuna kumbobvira kwamboita madhisidhendi kumaTebeleland. Papasina kana chinhu chinonzi maTebeleland. Vanhu vavo vana Tambo nenyoka vai ndevavo vakanga vachivashandisa sana Chavanoso. Papasina kana munhu wemumaTebeleland unonzi akapanduka sei vaitsvaga plan yekuti ponda chete maona. Saka vaiti vakasvika masocha iyo mastates ake maCIO ake aishandiswa aisvika pamisha osvika pamusha vozviita madhisidhendi. Ndine nzara can you cook for us? Tobika sadza racho havadyi vanongotora kunorasira apa. Alright, unosara wakanyarara kuti madhisidhendi apinda panapa ndaabikira sadza. Hapana munhu wambozviona, hapana kuti zvaita sei. Vanhu ava vasvika pamwe kuma6 hakuna kana kuti neighbor havaona. Asi mangwana panenge paakusvika masocha. Vari kupi vanhu vamakabikira? Vazviudzwa nani kuti kune vanhu vakabikirwa? Makabikira vanhu ka? Makurohwa, makuitwa sei? Makabikira madhisidhendi. Vachizvipindura vachida kutipondesa so. Hapana chinhu. Unoziva kuti tikataura zvegukura hunde izvozvo isisi vanhu we wanted to talk about this gukura hunde but imwimwi vamwe vanhu muri kutaura zvegukura hunde pane zvimwewo zvamakatadza wawa. Nyika yeZimbabwe hapana painoenda nekuda kuti vanhu hatina kubatana ende kusabatana kwacho takaitwa naMnangagwa futi. Mnangagwa akagara pasina mugava akaona kuti apa tikarova mandere mashona ari wega separate tinorova mandevere patinenge takurova mashona mandevere anenge akunakidzwa kuti ngavamborohwawo. Saka division yakaiswa by purpose kuitira kuti kana akutokanyanga vanhu kudai tisamirirane tisaite unity together. Muri kuzviona nanhasi kuchine kudhonzerana vamwe vanotiti maTebeleland ngaimire ega handisi kumbovasora kuti maTebeleland ngaimire ega vari kurwadziwa but kungoti it's a matter of time kuti vanhu vari kuda kukonsolwa vagadziswe mimoyo kuti aiwa tiri vanhu vamwe chete takangoitwa utsvinye nevanhu vaviri kuti uone kuti mugava anga asingaurayi
Mnangagwa ari mupenyu. Ngazvichinzi Mugave aiuraya, ngaakauraya Mnangagwa akafa, but nekuti mhondi ndiyo yanga iripo ichiuraya vanhu, uyu ari mupenyu. Nyange akadzingwa zvake naMugave, Mugave anga asina simba rekuuraya Mnangagwa because Mugave's hands were clean. Tsvina iri pana iye murume iyeye anonzi Mnangagwa. Unotoona iro ziso racho, kana akatarisa uchiona ziso racho achigara achingoti andotsotsonga vanhu achitsotsonga, unotsotsonga kuti ndiye chii. Iye akaudza president kuti president kana achitonga nyika ndeyake. That's where there is a problem. Nyika ise yakaMnangagwa, nyika ndeyevanhu veZimbabwe. Maona taneta naMnangagwa nemhuri yake, taneta naMnangagwa nezvigandanga zvake zvazvo, madhanda head akachengeta, nechidhoma chake ichi chinonzi Wicknell. Icho ndio chinonzi chidhoma chaMnangagwa chekutoti haakwanisi kana kuchitsiura, chakuti pesu pesu kunge kamweno kamwe kasingaudzike. Zvechokwadi uyu ndiyo ndofa chaiye, because ndofa haufa wakamutsiura. Ndofa anokunyadzisa wakagara nevanhu apano achikubvunza mibvunzo kuzvikadai unomuita sei? Nekuti ndiyo kunonzi chimhiko dzacho dzakaitwa. Akazivi kuti zvinhu zvinovanzwa yose pasi pekapeti, zvese bhabhabha, zvese bhabhabha. Hey, my brother is rich, he is a successful businessman watakanzwa kuSouth Africa kuti abatwa negold, akasvika vharana nana Ramaphosa mupavha dzevanhu dzaakuda kuuya kuzotisemesa kunyika kwedu, dzichisemesera kuti dzirambe dzichidya mari yenyika yedu. Mhondi dzevanhu.